Chaibuda murumu amai nevana vachikutsa ende pamusoro imama vaituka kuti zimboro rapo mata yemunhu zvakadzimba mwana wangu kusvikira azoita mhanda mumunda. Amai makaitwa sei? Akandidzipa chintaro chanondimamisa. Saka chibaba baba chikashandiswa pese pese matempazi munopedzisira vanhu makungodzorerana mazwi kunge muri vezera rimwe chete. Nditaure nevana mama. Bahasha TV, nyaya sezvadziri. Makaberekwa amai vamwe baba vamwe chete. Same father, same mother, but kuramba kuti handina kukaba newe. Ya pamusana pekuti makuriro edu neunhu wenyu hauna kukwana. You are not disciplined to unity. You are not disciplined to unity. Kuti nokuti makasirwa vana vamuri kubereka vari kubereka iwewe nevari kuberekwa nemukoma wako vese ndanakagani. Yes. Andiro pangu zvino imimi muri vapenyu mukaziya mavapatsanura vana nokuti hamusi kuwirirana. That is wrong. Ndinozviramba. Imimi vana amai imi munoerei shava mofuye mkono vramai ko imi munoerei Mofuye mkono. Mofuye mkono shava right uko mukadzi wemukoma wenyu wemunini mukadzi wenyu manoerei Shumba simboti. Shumba simboti. Saka muri kuona pakati apa zvazvinoita mhosva kana dzakaparwa kumashure uku dzimwe dzinoramba dzichiruka kuti zviya zvakatadziwa zvezvibude zviwane pazvinotubulira napo. Muri kupanzwisa nokuti ipapa pamuchiuyana muchidhonzana kuya kumatare munogona kutongwa kuti mhosva yechipini. Makarora hanzva dzine yanzo dzine vakarorana asi kakureva kuti vakarorana iwewo wacho ndiwo kagandika. Awe mukoma wako akafa ausare here uri baba uchichengeta mai. Handisare mukoma uri kumari mazuva anopinde ipapo. Akupinde ipapo. Handipinde. Vari kuramba kuti havasare ivo vati ndakatukwa nevana. Handova ndakatukwa nevana. Ni vana. Vana vani. Vana vangu. Saka ndopachiri kutaura kuti vakabereka pakupuridza negwara rechipini asi kumhepo idare rekuzvigadzirisa. Ani mapanzo idare rekuzvigadzirisa. Handiri kuda kutaura nepo ndepekutaura ndichiti imimi vabereki pachenyu hamuna unity. Munoripa mombe kutuka baba venyu. Then vanakomana vakaitawo sei kuna amai vavo? Amai makaitwa sei? Akandidzipa chintaro chanondimamisa. Yes. Saka vanakomana akadzipa vaone kumamisa kutuka mai vako unobisa mombe. Samuel takanditotenga nokuti oruma wangu anditi chimira itamira kupolisa kuti ndina sei tuzoenda asikazive kuti ndofana kumhangara uku. Saka timunzira kuti vanasikana hunhu hwamakaratidzawo kutuka baba chimina mudunhu mangu munoripa mbudzi mbiri kudai. Vanakomana vakamhanga here. Jessica ndio takanangana namai avo. Kachimene vaiti uyai nangana neni dai. Saka pamhosva yabata vana patsika dzedu dzechivanhu zvavakaita zvisirizvo kutuka baba. Asi baba vanofanira kuzvibatawo nekudzidzisa muravo nokuti iwewo mukuru zvibate kuti vana vagone kudzidza rukudzo kubva kwauri. Ungave mubereki kuita kwako nokuti unogona kutora kungosvika nokuti vanhu vechikadzi woita zvaunoita sababa. Kune chibaba baba. Saka chibaba baba chikashandiswa pese pese matempazi munopedzisira vanhu makungodzorerana mazwi kunge muri vezera rimwe chete. Asi kutsika yechivanhu baba zvibatewo. Ndinotenda mama. Mama handitaure handina kuve kutaura
ipapa uri kutaura wani uri kuti hautaura asi kutaura ko kana wakatsama uri uko tinokuona sekuti iwe unotsama matsamirani right fine vana vari kukuripa asi ndiri kuda mhuri yenyu ine mukoma wako mumusha makagande mubatana ndichada village assembly mazvinhu sabhuku ndaripo ariko sabhuku kagande hamo muno mutaurire ndiri kuda village assembly kuti vagare zvakanaka ava vatoro vakada kuzobereka mumusha menyu avo vanoda kubatwa zvakanaka vasivaranda mumusha menyu makagande kuti mazvinhu